Ngatimutsanei namambo, ngativamutsei. Pano vandaona vasogona kuombera. Toda maoko anoita. Kana musu Ngagoni mune muchiteera zvishoma muri mumashure toda kuombera tese. Ngativaomberei. Vakadzi vadzoka vaita Sabhuku Madhibhu vari kuya. Uya ndakamira sabhuku Madhibhu. Ndiripo. Saka vari kuvamadhibhu. VaMadhibhu vari Vari kuHarare vari kurwara. Zvekuti kana pawakataurwa nemupurisa wakatsanangudza kuti hawakwanisi kuuya kuno. Wochienda unonzwa kuti kune. Pane mhuri yekwaMadhibhu here? Baba va imi muri mwana kana? Pana baba Madhibhu here? Ndowasara wega baba. Ndo baba vega. Vamwe tawana. Ndo ndinochida maningi. Well kana vasipo. Pane umwe anogona kumirira baba here pakati penyu kunze kwose? Ndiwe mwana wasabhuku Madiki? Ehe. Mwana? Eh, ndiri mwana. Aiwana mwana wababa mnini kana baba mukuru. Mwana wa mwana wababa mnini. Mambo ari kubvunza kuti mwana waMadhibhu chaiwo sabhuku Nyakutumbura. Ari pani pana aripo here? Ah, vana wavo wese vari kunze. Saka nezvandiri kuda zvinomirirwa nani? Muri koma alright muri vana vana Madhibhu vacho vangani vari mu Simudzai maoko tione. 1 2 3 4 4. Ko vamwe vauya vasiri vekwaMadhibhu ndivana? Simudzai maoko tione. Vasiri vekwaMadhibhu vauyawo. Ndo vanana. Pane kwangorima here? Ndivapi? Ivava ndo vanoda stereki kwangorima naMadhibhu. Ndinoda kuti munoziva bhuku raMadhibhu rakabvepi? Ndiani akapuwa bhuku raMadhibhu? Akapuwa nani? Pana anoziva history yacho? Makindipindura here pano pandakusimudza musoro? Eh, kana yo mwana. Inini kunzwa kwandakaita. Aiwa. Mataurwa. Sorry. Pamusoro imambo. Oh. Pamusoro imambo. Zvimwe zvacho unokasikira. Asi pamusoro iyi. Bhuku rekwaMadhibhu rakabva kwaChifamba. Vachibva vapiwa nemuzukuru wavo. Zvakaitika ndezvekuti vana Madhibhu vauya umu vakaroorerwa nekwaChifamba naMavhudzi. Hanzvadzi dzavo ndodzakanga dziripo. Saka vagarisana kudaro vakazochidimburirwa bhuku naChifamba. Ndokuwana kwavakaita bhuku iroro. Ndozvandinoziva izvozvo zvavaitaura. Hapana mumwe anoziva history here? Ah, sematauro awaita ndo mazwiro atinongoita. Varume ngatisaite kunge tiri kudhipi. Ndiri kurambidza ari padhuze pako kuti unoti pamusoro imambo iwe ungoti sematauro awaita ndo awaita. Ai, pamusoro imambo. Pamusoro imambo. Sematauro angoita mukoma ndo mazwiro atinongoita. Chifamba ndiani? Pamusoro imambo. Chifamba muzukuru. Mudyanani. Ndowana Mudyanadzwa. Pada kubvunzwa ndepekuti chifambo wacho akaripuhwa nani bhuku kuti azokupai. Ndopane nyaya yamambo. Imi akapuwa nachifamba. Mambo ari kuti iye maningi chifambo wacho kuti azowane bhuku rakabva kupi. Pamusoro ipapa hatingazopa zino kuti aamakore kare. Ndosaka ndendida kuti baba vedu vange vari pano kana kuti dai pana vangorima vakuru ndovanoziva nhoroondo yebhuku. Iwe ngorima ndiwe ngorima. Chokwadi mambo. Angorima anozviziva kuti bhuku rekwa rekwamadhibhi rakabva kupi. Madhibhu ndimadyira anobva kwaGutu. Se akapuwa bhuku navaChiduku. Ndomene ndida anoziva wandisingatauri ini hantauri. Ndoda kuti ataurire vamwe vekwaMadhibhu nemhuri yekwaMadhibhu. Kuti bhuku makariona kupi? Imi muchibva kwaGutu uko. Makaripuwa sei? Makariwana sei? Hapana ana idea yacho. Hapana. Idea itotonzwa kwamuri mambo kuti makutitaura zvatatisiziva asi chataa takaudzwa ichocho. Ndatanga imimi. Eh. Inoita nyaya yekupiwa kwemabhuku ka ndezvekuti Parinodimburwa riya richibva pane uyu hawazivi kuti pfungwa iya inenge yabva kunani. Saka pfungwa iya yabva uku ndokusina kuzogachidzwa ava wakazongoti ronzi apo makadimburirwa takadimburirwa namujanadzo. Vaita vafanika mujanadzo uya zvakafanana namuradzikwa wangoti panapa ndadimburira munhu otoratidza asi asingazivi kuti zvabva kunani ende zvinozopedzisira zviri kunani anopa mvumo yekuti anga adimburira. Nhasi ndiri kutora bhuku rangu randiri kuda mese. Moenda kwamakandoripota kuya kundomhangarira mambo mozopuwa bhuku renyu rangu rinonzi chiduku ndaakutora saka nechida makakwana because in short muri kuti bhuku nderenyu. Saka ndakutora rangu mosara mune renyu. Hameno renyu racho muchariona kupi. Saka ndakutaurira kuti huyai mese makakwana. Musazondotongane muchinetsana kumberi kwamunoenda kumusha kwenyu. Saka muri kunzwa machinda ese haasi kutaura, achazotaura. Ndiri kutaura ndega, ndini muridzi webhuku renyu. Muri kuti bhuku renyu. Ndofunga apa mambo watopedza kana wataura kwawasvika. Hatina chimwe chatinogona kutaura. Ndofunga mhosva yenyu yacho ndofunga muri kuziva mozi vapedza vati kune kwamakanoripota. Hameno zvamairipota maererano nebhuku renyu pabhuku renyu. Ndopanzi chiendai munopuhwa ikoko renyu kana kuti pamwe ndokune renyu ikoko ravo vati ndatora ndofunga apa kuti pachine chimwe chingade kututsirwa nokamura pamwe vachine bhese rekuti raone namujananzwa pamwe vacharikuona mujananzwa ende chandifadza chandifadza ndechekuti vamadhibhu baba atova munhu mukuru ari kutozvirwarira pari zvino vari kutonzi vari kuharare vari kutofamba nekumangarira mambo. Sekuona kwaudiwa avava vawana paisina baba vachisina basa vakura vakuiswa paside. Ari kufamba achimhangarira inini ndeuyo akasiirwa bhuku. Ndinomuzinyarara. Pamusoro imambo. Aiwa, iwe sewa handitodi kukuona munhu. Iwe handitodi kukuona. Iwewe nevangorima, vakangorima. Sekuru enyu. Masekuru angu. Haashandi. Sekuru enyu. Vakupanduka. Tingapinze kuti raobva bhuku ratombomira iwoendera mberi nesimba ravo nekwavari kumangarawo sezvo vari kuziva zvavari kuita. Ane foni dzababa ndiani? Mfundisi. Pamusoro mambo. Baba kana dai ukawafonera havasi kudaira foni. Kudaiwa nemudzimai. Kudaiwa nemudzimai. Akawafonera anodaira. Aiwa baba havachanzwa. Havasi kutodaira foni, baba ndo vanotodaira. Saka ndipandai wataura kuti muri kudiwa namambo kuno. Wakanditi ndokumbira hangu mhuri iri kuuya. Baba havachatodaire foni kana kunzwisisa vaitoti nekuti padai yawafonera yavo yaingoringa vasingadai. Yamai ndiwo yawakazotaura nei. Vachiti aiwa hazvina kuvamirira mushe. Ameno akomana. Rega timbonzwa bichana. Anoteedzera uyu ndiani? Ndiwe. Alright, uda kutaura kuti kudii? Ndiri kuenda pakuti pakutaura kwaita mambo ka hatizi kukakavara nekuti bhuku nderekuti hatidi naro kana kuti mambo havana simba nebhuku ravo aiwa handiko kwatiri. Nyaya yanga yatiunza kuno kwekuri kutsanangura kuti pakaita nyaya yamakagadza sabhuku kunzwa muchiuya nawo takazvinzwa asi hapana kubuda chokwadi chaakanyatso-kutaura iye nekuti iye akati aitonga mubhuku ndopari kutinetsa chete kwete zvekuti ndambotaura zvakunzwa here? Ndiri kuedza kuti munzwe chaita kuti tishushikane. Saka iye akanga ari kutonga kumhino kwamakomo. Pamusoro iwanenge Ndingamboti chiendai mambo wangu wati imimi maisatonga munoziva kwamakabva kwaGutu ndokumusha kwenyu takapirwa nakunzi uyu imimi munochiziva here? Mukasapaziva ipapo ndipanomirira baba venyu vari uko. Kana vazoda kuchema neni ndivo vandichazotaura navo. Asi kutaura vanotaura, kunzwa havanzwi. Saka nevanenge vachitaura tinenge tovataurira nemasaini. Pamusoro mambo. Ndofunga pamuri kuedza kutaura nekuti chamakakwirwa bhuku munochiziva here? Sekuru wedu hanzvadzi yavo ndiye anga akaroorwa naChifamba. Chifamba ndokuzochipuwani sekuru wake bhuku Madhibha. Papaita ukama. Saka nda kutaurira kuti renyu iro rine history iyoyo ameno muchariona kopi. Ini ndakutora rangu randakakupai. Pamusoro monzi zvinhu zvatiri kuzvinzwa hatisi kuramba hedu bamambo, hatisi kuramba vedu ipapa, asi tiri kuchemo sevana tee tisingazivo mafambiro kuti tiri kufamba tiri kuti pamwe taitiona mukana wekuti titaurewo nemi umambo nemiwo zvakanaka tati ushewo nguva yekuti titaure nani nemiwo mambo hatisi kuramba sevana. Kutaura kudini? Mati ndiri mambo wenyu pakudini? Aiwa muri mambo, ndimi mambo wedu, isu tiri wano wenyu, wana kana watadza. Mambo, mambo anofamba asina bhuku, bhuku rinotongwa nemi. Aiwa. Nguva munonditonga bhuku rangu. Aiwa hatisi kuvaramba bamambo zveshe wana vanenge vatadzawo vanenge vatadzawo nekusaziva nekutadzawo kukwira. Tiri kuchema mambo kwamuri zveshuwa. Tine tatadzawo. Tiri kuchema mambo. Kuti taisa pazivo ipapo. Zvatatozonzwawo nekutaura. Size yenyu ishuwa mama. Ngori mabhuku rakabva kupi ramunaro imomo. Imi makasiiwa kunzwa aka imi muri vekwakunzwa here makazoona kunzwa here mumashure kana kuti makange muri mamadiki? Pamusoro ima eh, ndingoita nhoroondo zvishoma. Wana baba wedu waigara kwaGururi kudhuze nekwaChinembiri ipapo shuwa ndokwaiwa naKunzwa ari sub e, baba sekuru nawaMudhabura bva watama bva wayogara paChenjerai paya e, wachibva wazonzi naMadhibhu madii kukwidza nechekumusoro kunoku magarira kumusoro kwakubva wakwira bva wagara patiri paya paya apo Kunzwa akanga ari sabhuku anga asara uko ndokubva azonzi namukoma wake Mudhabura uya kuno kuti taurirane nani naMadhibhu wane pekugara kwakubva ateera kubva auya achibva agara. Imimi maku muchigara kupi? Isusu taigara minda pa aiwa hatitaura zve mama Dhibhu taigara mama Dhibhu saka zvitupa zvedu pamusoro ndienderere mberi zvitupa zvewamwe wedu zvakatonzi madhibhu zvewamwe zvakanzi Kunzwa wakazoenda nemaazvakanyorwa kuti Kunzwa nani iye asiri weimomo Zvaiitika ndezvekuti kana usina kunyorerwa tsamba nasabhuku kana kuti affidavit ukaenda wainzi unza chitupa chababa chairipota sabhuku akanga ari kumhiri kwawakanga wabva e, asi nekufamba kwenguva kuzvitupa kwanga kwakunzi aiwa imimi muri kushandisa zita iri asi harisiriro sechangu ini chabva chabuda chakanzi Madhibhu e, munofanira kutaura nzvimbo chaiyo yamuri. Chababa yenyu chakanzi chii? Chababa changa chakanzi Kunzwa, wachitoredzera kwawakazvarirwa ndokwawakanga wari kwaGururi asi pakauya Kunzwa kuno akangogara almost 5 years achibva amuvha achienda kuHwirisha ku, baba wake wainzi Absalom wakatidzidzisa pakatsenga hawana kumbobvira waka wakunzwa akuya achiti sabhuku hawana mbobvira wakati wane bhuku wakatotidzisa taifara nawo stereki tichitowira. Unoziva here kuti chitupa chababa vako chitupa chababa vako vangori mavara vandinoita sekuru haikona imimi Munoziva kuti munoziva kuti ndo masekuru angu hanzvadzi dzamavaya ndo hanzvadzi dzamai vangu. Eh. Saka ndiri kutaura kuti handizvizivi mose. Pakaenda vana ana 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 Kunzwa. Mune vanhu vakawanda varimo vaisenzesa kuti Kunzwa umu. Sabhuku Kunzwa. Unozviziva here? Mhuri ine zvitupa zvakanzi Kunzwa pamusoro yechangamire ndiye kwaNgorima chete muarea yatiri izvozvo. Inonyorwa kuti Kunzwa sei isiri iye Kunzwa wacho asiri kuno? Awa izvozvi mukoma wangu wane wana wawakazvarira kuHarare nekuti chitupa chavo chakangonzi Kunzwa Wana wacho wakatongo adopta e, bhuku iroro rekuti Kunzwa richifamba kubva kugeneration yana sekuru asi isusu vamwe takazokura zvinhu zvati chinjei takashandisa kuti Madhibhu. Musingachadi kutongwa wakazokura mukunzwa wacho kusisi musingachadi bhuku iro unoziva kuti kuti ndinoda kuita bhuku ndiani ndiani aifanira kusiirwa bhuku Aifanira kunzwa nekuti raisiya ndiri ndiani dai kuri kunzi rakanga achitonga kumhiri kuno pamusoro. Aiwa muchiri papa pane pamuri pamuri kubva vasiri kuziva panyaya iri kutaurwa ndiye varume ava handiti chinhu chamuri kufanira kubatisisa chavasiri kuziva ini nditori mudiki pazviri but manzi makabva kupi kwaGutu Kunzwa kana muchiiti akabva akabva kupi? KwaGurure. Gurure kwamutora kwese munoziva here ndekwaChiduku? Munozviziva here? Saka ndo chiduku chiduku zvayakaita eh, tuti isusu munhu anogona kungobva apo yaugara kana muchitaura zvamunotaura izvezvi vachisundana sevanhu vari kugara munzvimbo pamwe pane zvine chikonzero nechimboita vari munzvimbo imwe chete haana kubva kumwe kunhu ari munzvimbo make imomo information iyoyo munayo here yekuti ava vakabva kwa kwawakabva handiti uyu ari munzvimbo make handiti munhu wauri kurwisana naye munhu uyu awana bhuku munzvimbo mani make imi mawana munzvimbo mamakatouya mohamasvika motanga kushupa mambo nevane vanhu vavo kana mukasisa kunyatsopabatisaipo ndozvimwe zvinogona kukonzeresa kuti mutadzonzwana namambo imi muri kutsvaga zvakawanzika stereki Aiwa nyaya yavari kupusa vari kuti afanira ivo vakagara mavakagara mangorima nanangorima ipapa havana kuti vari kutoona samambo asina asingavazivi vane nyika yavakahwanda yavasingazikanwi Unomboziva here kuti vangorima vakabvepi? Ngorima sekuru wedu wakabva Chimanimani. Kupi? Kumariseta kwaChief Ngorima. Wakafamba wakauya vakambogara nasekuru wavo Masunda kuMhirwa vakazoyambuka vachiuya. Ndati vaigara papi? Haikona Melseta, vaigara papi? Kwa pawakasvika wakanga wachigara kwaGoneso, kwakunzi kwaGoneso kuna vari ikoko vakabva kujiwo. Andinunyepa? Handizvozvo. Uri kutaura baba history yavo nerudzi rwavo nepane ushe hwavo pajiwo ndopane umambo hwangorima ndikunyepa aiwa ndinoda kumbovabvunza kuti saka ana ngorima vakabva uko unovaziva kuti ndianani vakatanga kubva uko vachiuya kuno Ah, pamusoro ishe Lazi mukoma imimi ka muri kuona makutopisidzira nyaya yange chibvunzo imi matohaijeka nyaya kunge loya uyo anenge anga aitaura zvaizvi kuda kutonzwisiwa namambo nekuti kachikareka panga patonzi namambo hatizoda kutaura nemi toita kutokuti budai Mambo waunenge wanga wakutoteerera uyo unga anga akutaura zviri nani. Manje imi makutotanga manje kutoesera moto manje muchitoisa mazimbe muchitoisa. Ndaona kuti saka ndenda kuti akanditange imwe nyaya ndisati ndagumbuka. Zvisinei yapinda mudare. Eh, zvenyu imimi ndiwo wandinoziva zita renyu. Ini Nzambi. Ndiwanoziva sei. Pati nyaya iripo patiri kukanganisana na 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 naMadhibhi. Madhibhi akabva akabva kumba kwake uko. Wabva aenda kwaDA kwakubva andosvika kuhofisi zvaasingazivi vanhu vakwanyawa vaisaziva kuti uyu kunzwa uyu atori sabhuku kare Kuzobva kwaakaita apa vakatofunga kuti munhu ari kutouya atouya kutora bhuku rakura rouyo. Havana kuziva kuti kunzwa uyo zvaakanga ari uko kuhurumende anga atori sabhuku wekwaChiduku. Ivo vachine zviya zviya zvavaifungidzira zvavakamudzinga kunzwa aigara pakati aigara namadhibhu namudyanadzo ndozvaakatotiza vamugadzirira nyaya. Uya uya azoenda haana kuti abva kuno kwachido. Azouya akauya achiti ndaakuda ndadzoka kunzvimbo kwangu kumusha kwangu. Iye uyo na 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 nenge na namudyanadzo ndakatombovadaidza padare rineri vachinetsana nenzvimbo iyo iye uyu asati asati amudzosera pausabhuku ndikavati ko imi muri kurwisa ndotora nzvimbo yakunzwa munomuziva here hakuna hakuna kunzwa atopushwa away munzvimbo makunzwa matoiswa vanhu havana kuziva kuti uyo ndisabhuku wangu Mambo pakabuda iyo kana ava vanogona vamwe vacho panogona kungoita vamwe vanhu vemasaizi avo asi nhai moyo idiwo here kuti vanhu vari hamutombozivi kuti kune bhuku rainzi rekwakunzwa kare ah, pamusoro imambo ndizotsanangura wangu nechimiro changu nemazira andinoita ini ndakazvarirwa mumadhini ndoma ndakazvarirwa 1949 5 August ndogore randakaberekwa tichikura kunzwa uku sekukura kwandakaita akaroorerwa nana madhibhi wazukuru wangu mwana watete hanzvadzi wamutsanga wakaroorera kunzwa ndinotowaziwa wakuikwa chii kana guva ravo ritori pa ritori pamadhibhi ndinotoziva kana mukandinongedzera kuti iri ripapa handiti ndokukura kwandakaita asi kuti ndizonyatsoziva kuti zvebhuku kunzwa akanga ari sabhuku apo ndinganyepa because pamambo hapataurwe manyepo panotaurwa chokwadi izvo handina kuzviziva asi kuziva kuti kunzwa akanga akaroorerwa kosei vanhu vaiuya kuna baba vangu ini tichigara kudanhombe vakunzwa vaenda sekuru mondizvo tichipa hedu bhuku rana kunzwa vana uziwe vamwe wacho vari uko izvozvo tichipa hedu bhuku rekwakunzwa zvikanzi enda unouya nangorima nakunzwa Wangoima iwo dhuzi wamwe wacho watoripo wacho wapenyu. Ende unouya naye wavo. Ndofanira kuti ipapo handaunge ndichipaongorora. Ane umwe wacho azoenda kudedzo iye anga aenda kubhuruwayo. Baba wacho pawakafa. Ndopakurira wadzimai wangu ini. Vaitonzi baba mukuru wavo ndisabhuku. Oneka vachitsenga. Vachitsenga manje. Eh, baba mukuru wavo wari sabhuku. Iwawo baba mukuru wavo wakunzwa wacho. Uyu mwana wacho manje ainzi ani anonzi ani zita rake achibva aenda ku anenge akazofa mumasure aibva aenda kubhuruwani kuriya ndoparakabva rasara ndopazotorwa zvekuti wadzimai wangu inini pawaitoyeka vanhu havana kuziva kuti chitupa chawo wakazotora waroorwa wakumba kwedu Wachionzi ndiwo wana wanofanira kunge waine zvitupa zvakanzi kunzwa kunzwa. Exactly. Wakauya kuna baba chitipa hedu bhuku iroro nenyaya yekuti chii. Zvese zvakanyanya kupera pakazoimbwa madhibhu zenda chiwere taakuita zvehondo. Ndopakanyararwa nyaya yebhuku rekakunzwa. Ah mabhesi ekuti bhesi pamazenda nebhuku rebhesi repamadhibhu nebhesi repanhingi. Uyu uya wazisiripo. asi kutouya wachiuya kuzotaura zvekuti kana iye zvino tikafonera kana wekumba kwedu wamwana mukoma wasipo ndokutaura izvozvo zvekuti kuinga wakauya vanhu vanhu kusaidi vana mavivhu wachotaura kuti ndizvo madii kuti tipa hedu bhuku remakunzi nekuti harisina munhu saka ndikutotadza kuziva ende musi wekutanga wamadaidza mamboka mawabvunza Wakatodaira ipapo kuti tiri kuziva kuti pane bhuku rekwakunzwa chibva rataurwa kunzi pane hafu yacho yakanyanya kutorwa nasabhuku ninga handizivi kuti akati ratorwa namunyanadzo maningi kana kuti ratorwa na tiri apo payo hatitozvibvumira wiki unochamawo kuti nhasi kutoita kunzi tiri kuitawo zvekutonzwa hatimbozivi chinonzi mativi chinonzi kunzwa kumagadheni tazonzwa razotorwa nyaya yekutorwa hafu yanyanywa kuna bhuku sabhuku ningi asi pamusoro igonzi pamusoro imamo ende unoziva umwe wacho uya akazofa masure umu aita zvekuna mamapoto here achitoziva ipo paya akatozofa iye ari ari kufungidzira kuti ndii ndichaita chii sabhuku ndondomirira hangu Ende kwaDA kwacho ukatondobvunza rinobva rangotorwa kunzi bhuku renyu handiti kunenge kuine zviya manhamba inonzi inhamba yakati. Zvese hatizvitaura. Taura ini kure vanhu tikaswere navo. Chinhu chavanofanira kuziva ndechekuti eh, tine rombo rakanaka kuti pane murume akamira apa anonzi Charimani ari mubhuku rekwamhiripiri handiti? Eh. But vanhu vekwamhiripiri havana kufunga kuti angaite sabhuku. Handiti ka? Havana history yekuti uyu angaite sabhuku ba kubhuku rekwamhiripiri. Asi mambo vakaita kuti ave sabhuku. Nekuti ndo vane simba reku rekugadza masabhuku. Amene vanonyatsotibatisa. Munhu ari kutaurwa namambo vakasvika vachiti munhu uyu ndisabhuku. Handiti? Tikatanga kutsvaga e, zvimwe neeji dzatiri topedzisira tatopara mhosva kuna mambo. Zvingori simbo. Patakazonhingirika inini takuda bhuku renge ratobviswa kuna kunze Izvozvo. Saka kuhurumende Ririko. Rinenge ririko. Ipo pamakanomangara ipapo ritoripo. Ava hana kumbotanga kuvamhangarira, ndaitofungidzira kuti ndainyara ana sekuru vangu. Kwadii ririko. Ana sekuru ava ndakava ndoda kutaurirai zvakaitika. Ndichinda kuti ndiri kuda kuti ndirisastene kunzwa. Zvakanzi makamuona kupi kuhurumende? Ndakati ariko, ari kupurazi, vabereki vake vakaenda kupurazi kuburwa. Saka ndakuda kurimutsurudza. Zvakanzi hoo endai munoziva bhuku rakasara nani? Ndakati hapana munhu akasirwa bhuku. Vangotiza izvi muhondo zviya zvine zvimwe zvakadaro. Saka ane ndakuda kuti achidzokera panzvimbo pake. Asi wangu waendaka kuna sekuru vangu kuti muzukuru ndikupewa kuti wakurume ndikusiira ibhuku. Ndo zvandaiaziva ira vakangorima. Ini ndochienda kwangorima. Kuti vakangorima eh, ndichifunga kuti ihama dzangu. Ivo vatova vavengi vangu. Ndiri muzukuru wangu. Handisi kutaura zvefeki. Ndana sekuru ndokaberekwa mai angu. Ah, votoramba. Ah. Kwakubva ndazoita ndaenda kuofisi. Hofisi yakabva ndakati tsvagai muone kuti hakuna kunzwa here mubhuku make mutori nevanhu vari mune vanhu vari makunzwa. Ndopakwanikwa vana Ngorima vese mubhuku vese vari anda kunzwa. Hanzi eh nai eh nai. Ndikati mwana wangu ndinopenga ini. Ah, saka ndinoda kuti ndikati ndinoda kuti ndimuite resuscitation sezvo mainge mambomumisa ndakuda kumutsurudza. Ndakatora zvitupa zvana baba venyu ndinoti andakunzwa. Murozvenzwa? Imimi nhasi ndakakunzwai muchiti hatimuzivi ndoti kusekai. Musauarambidze kutaura kutaura kuti iko madira imbonzwa regai timunzwe kuti ada kutaura kuti pamwe ada kutaura kuti ndandiriziva iye wati amusiye ataure regai tinzwe uyo aiwa musiye mirai tingonzwa tingoziva kuti kuenda kwacho. Pamusoro yemakurukota, pamusoro yevadare, eh, ini ndinofanira ndapuhwa mukana pamhosva yandiri kupuhwa yakuti ndakaenda kwaD. Ndiri kuti kwete, inini ndakamirira sabhuku Madhibhu, ndinotoita zvandatumwa. Ndakanzi namambo handifaniri kukondakita dare randee ndichitonga vanhu kwaDA. Ndakakuenda kamwe chete ndafonerwa neumwe munhu akanditi enda kwaDA izvozvi unotaura zviri kuitika kuvillage kwako. Musi uya wamazouya kwa kwaida kupuhwa kunzwa kwokugara kunawaro senezuro wacho ndike ndanzi enda kwaDA izvozvi zvoti kana muchida nhamba idzodzo ndaizokupai unotaura zviri kuitika kuvillage kwako. Ndikaenda ndikanotsanangurira DA akanditi aiwa. Zvataurwa namambo musapikise kana zvaitwa namambo musapikise. Izvi musaite izvi dai so. Dzokera hako mundosiya waite zvauri kuita. Nekuti ndeke ndanzi enda nemunhu handisi kuziwa. Right, touya papoint yekuti ndakamhan'arira mambo kwaDA. Handina kuzoendakozve. Iyi mhosva yandiri kupuhwa kuti kana zviri kunzi wakamhan'arira mambo handina kuenda. Yakafonwa ma. Ndito ndito ndakatofonerwa kwaDA. Handina kutoenda kwenyu. Kutofonerwa. Ndakanga kuti munhu anonzi nhingi. Ini ndinonzi kutoda kuti ari kutoti ima hamuna bhuku. Ini ndinonzi Godfrey Gutu. Mira akanditaura. Ndiye sabhuku. Ini ndakamutaurira ndamutaurira kuti ah iwewe ungaite sabhuku usingazivi mambo wako. Saka ani ndamudzinga kuno ndamuti dzokera. Aiti anonzi ani munhu iye? Ndiye uyo Inini handina kudaro mambo. Handina kutomboenda kwaDA kwacho. Ayo, mukati hamuna muda kwaDA mukanganisa kutaura. Pamusoro mambo. Matimira mumasure maizvozvo. Pamusoro Ndange nditori suppose yekuti ndikusungisei. Ndiye akati ano madini kuvadaidza vana vaduku muvataure navo. Ndikati handitauri navo ka ndinovaripisa zvavasati vaita kana kuvatorera bhuku racho because sabhuku ndoziva kwaari aripo haasi sabhuku. Pamusoro mambo ndo pandiri kuti handina kuenda kwaDA. Mhuri yakakura pada pane vakandoti ndini wacho asi inini pachezvangu handina kwandakaenda. Alright, kana usina kuenda iwewe inini ndiri kunzwa kuti sabhuku Madhibhu sabhuku Madhibhu ndiye ari kuti ndiri kuda kutorerwa bhuku rangu namambo ndakatorerwa bhuku rangu namambo Chiduku rikapuwa kunzwa. Taurai. Ah, tinotenda ndofunga tsananguro dzese dzapiwa muno tese tadzinzwa saka chetingatokumbira hedu tichitaura eh, takamirirawo pamwe chete nana madhibhu ipfungwa yekuti makuvatorera bhuku kutokumbirawo kwemuri mavo kuti chingodzorai Unoona zviso zviri pano vana vadiki ruzivo rwedu harunyanyi kuenda kure asi kuti tazouya patsime reruzivo tinotenda nekuti ratitendera tsime reruzivo tikwanise kugara pamumvuri wenyu muchikwanisa kutipakurira tigozivawo zvizhinji. Asi imi ndimi wangorima? Eh, aiwa kunyaka pane pane ndambo wabvunza uyu neuyu neuyu Ndovanangorimo. Pane pane ndabvunzwa usiri imomo asi ava. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Eh? One, two, three. Pane pane ndabvunzwa. One, two, ka three. Eh. Eh. Wana madhibhu aiwa nemadhibhu asati wada ndikutoona kunge wanongorima kunge ndimi madzisekuru amambo awo ndimi muri kutonzi ndimi muri kunyanya Ndakaenda pamba pa ndakaenda pamba penyu ndikaona sekuru pamba penyu vakanyara nemudzimai wavo vakanyara muzukuru ndo zvinoita kubereka Zvino oda kuti oda kutirasa here muzaya? Ndikati haiwa ini mani vana vaduku ava vanoti vachikutemwa dzine ropa ndovanomboteedzana navo. Imimi sekuru handimbotauri nechinhu kana peace kwamuri. Vachitonzi wari kuti tinoda kuti mambo Chiduwa andofanira kukumurwa wachi nenyaya iyo kukumurwa asi zvainzi wana kunyanya ndiwana sekuru Ngoringa. Pamusoro ichanga mambo ndoda kutenda eh, nemukana watawana eh, susu sana sekuru wenyu Zvakanakawo kuti mukudzidza nyaya hanzi mukutanda makodo ndo mukumema ndimo handiti? Mm. E, zvakanakawo kuti dzimwe nguva mumbotidaidzawo sana sekuru tichiuyawo pasina dare rakadai muchitikurukurira nekutiratidzawo nhoroondo nekutibetsera. kuti ha vana sekuru apa zvakadai apa zvakadai apa zvakadai sevanhu vamwe chete eh, hatifaniri kuita hondo pakati pemuzukuru nana sekuru kaona yatodaro musha usina kugarika musha unofanira kugarika zvakanaka saka toda kutenda henyu mukana wamatipa kuti tikurukure pamwe chete nemi imi hamugone kuuya kumba kwemuzukuru nekuti nyaya yaane nguva ichitaurwa ichiuya muchiuya pana pana namai muswizwi paya ichitaurwa ichitseketuka wachiona wamuswizwi pakadini baba asi mune matouyawo muri musimba irori hamuuye muchitaura kuti paya madii kudai hanzinzwa nekwangozi Ndine ndakazviita kudhara sekuru asi ndainyara pazotadzisa kuti ndinyare apa pamusuno pekuti ava vatogori kuramba vachienda mberi ndakamboenda panzvimbo pacho ndichiona pachi paida kutsvagwa kutsvaga sabhuku iyeye kuti agare Achinzi haugari pana, haugari muno. Vakomana dai machinyara imimi munotonzi mutori nehistory yekuti hapana kwamunoenda kwangorima kumaofisi munotonzi muri ndimi masabhuku anonzi ngorima ekwa ekwa ndimi vanhu vekwakunzwa ende zvitupa zvenyu 5 zvikanzi ngorima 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 kunzwa kunzwa eh, zvakanzi kunzwa kunzwa munoenda kupi kumaofisi kunogara nesikireti irimo yakareba Pamusoro ibonizvo ndiri kuona inini ndiri ndakamirirwa semunhu anogara wamamadi neukuru hwandari mm. nyaya iya iri kusekuleta kubva mazuva aya makauya mm. tinosara tichifunga sevanhu vakuru kuti apa pakambomira sei apa pakamira sei apa pakamira sei Takati nemusi uno tiina baba wenyu mudhara achipanga waigadzira nyaya yemakuwa eh. ndaivapo kana azosvika eh, makazosvika ina anazouya kumba hawana palife history yavanoziva kuti wachipanga wacho ainyatso nepapi handiti mm. ndini ndakawapa life history nekuti ndakakura nawamutsambi wamutsambi nowachipanga waigara panzvimbo imwe chete mukoma nemunin'ina mm. vachindipa life history ndakazovataura kuti no sekushadre vachipanga vaigara apa dzimba dzavo zvidziro zvehosi dzavo ndezvizvi tichiwapa tichibatsirana vanoziva history yenyu kana hmm. inowanikwa futi zvakanyanya kwamudya nadzo ndizvozvo zvakanyanya zvekutoti makada kukrema kuti ndidimburire ubhuku ndiri kuda kuti ouya because aiwa ini ndiri mwana wamambo handiti anodzona madhibhu ndini ndotowabatsira kuti munogara apa nepapa muchidai muchidai handiti saka nyaya iri kukonfisa ndeyekuti vanhu kana vasati vaenda kuhofisi vachindoita research vanoona fanika zviri very easy zvinongoitika zvinoda munhu Hazvisi nyore. Ndinofungidzira kuti dambudziko riripo nderekuti kunzwa kuenda kwaakaita eh, akatora nguva asiripo. Eh, Akatora nguva asiripo. Eh, Saka zvoreva here kuti bhuku rake rakamedzwa achiriko here? Hongu kana kuti hakuna. Kana vana mudhara Shadrack ndakatombovataura musi uno nyaya vakandibvunza musambi titaurire ndichiwa update wana mudhara ndinowabatsira because ndine ruzivo ini ndakakurira munhu ndichizva mhm. vana vamusambi vanogara imomo vana chikwanga taigara pamwe chete saka nyaya iri kuita ndeyekuti kuenda kwakaita kunzwa kwakatora nguva yakareba yakarebesa hapana aifungidzira kuti achadzoka yes yes handitika eh. saka ndo pane dambudziko ipapa ivava ava ndakatovadaidza kudare rimwe gore vamadhibhu namudyanatu pana vachinetsana ndakati imi muri kunetsana mm-hmm. muri kurwira mukadzi wemunhu akaenda joni nditi uchi wanga uri kwe eh, muri kurwira mukadzi wemunhu akaenda joni mm. mm. pamuri kurwira apa inyika yakunzwa yemumwe munhu haana kuvadudzira ipapo eh, wakazodudzawo futi iwe imimi muri vairi hamuna mazadza nzvimbo yemunhu hapana bhanja ari kuuya Ndisingadi kundomutora ndakundomutora. Ndakatomukonzera kuti auye kuno nenyaya yevarume vairava nani. Ndikatomuti ko iwewe uchati akati ndiri kushaya ndopinda sei hapapindiki ba ndikati kumaofisi hazvitsakatiki kana usati wahesurwa zita rako rinenge richiapira iwewo uri mumwe sabhuku wangu pakati paamongst masabhuku aya vanenge vachiti hausi sabhuku vachifunga vachifunga zvekuti ukatorerwa gura rako rinotorova hakuna gura rakapuwa munhu rikatorwa nemunhu zvachose saka nena ndechida kuti ndeifunga kuti mese hamuzivi zvebhuku rekwakunzwa rekwanenge rekwamadhimbi ndechifunga kuti saka ndechiti handidi ava ba ndechida vane ejisa bamusa mudhara wenyu hino apa hapana vangatotsanzire kana pamusoro imambo ngativo padzokorora hai ivo madyira awa vasiripo baba uyo vakomana ava eh. eh, ngatifungidzire kuti vangatipe here shuwa shuwa nhoroondo yakakwana in between iwo namudyana kana kuti tinosangana nezvakangofanana Ivo vaya vaya vanoita kana vakada zvavo shuwa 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 kana vakada zvavo vanoziva kana vakatadza shamu inenge yakuroveka uchiziva vanotozviziva because ndakambotaura navo kare vanoziva kana ivo vari kunzi vanotipa vangatotsindidzwe zvino vakatombouya vakataura iyo iyo tinodere mumabhuku azvirimo muri kuti nyaya yedu yemuganhu handiendai pane endai munotsvaga mega vanoda kutsvaga endai kumaofisi kwana da pamusoro takutaura ndakukasira takambotsvaga izvozvo izvo tikazviona kuti zvedi vari pasi pamambo chiduku vakunzwa asi kuri kumhiri kwete apa baba ndopane nyaya yedu bedzi kumhiri kumhiri kwamuchero asi muri imomo machiduku ndo vari kutonga kwese saka nyaya handisi kuramba ipapo ndiri kuziziva kuti ndo vane vachitonga kwese nyaya yedu haiziri kuti varambidzwe kudai asi kuti iye baba muri ipapo eh. kumhiri kwamuri kutaura uku kuna eh. kunzwa futi here izvo ehe ndiye ariko akabhuku racho ndoparakabva raperera ah. ipapo paakabva uko achiuya kuno ah, mira izvo baba ngatitaurai mbichana mbichana ndikuti kwamuri kuti kumhiri kwerwizi eh. ari kutaura kuno kuchina kunzwa here rakadzima pavakauya kuno ah, kuchine bhuku rinonzi kunzwa here kumhiri rakadzimwa hakusisina hakusisina saka saka bhuku racho rakadzimwa richiendepi ndo patiri kuti rinofamba here kubva uku richiuya ah, ah, imi mamusiri muri kubvunza izvozvo hamubvunzi izvo izvozvo mm. tati muri ndakubvunza kuti bhuku richiriko here kumhiri rakati kunzwa mukati hakuna eh. mukati rakadzimwa pawakabva uku eh. vachiendepi vakauya kunoku vasikuuya sasabhukuka vakauya ah, vari mamuripo here nguva yacho ndozvatakaorit orit chimirai munzu ndati kune vanhu vekwangorima 5 zvimwe zvitupa yese zvakazi vanhu vacho avo hanzi wakabva nazvo uko ivava vazvinotaura ndo vakaita kuti resuscitation ibude nekuti munhu kana ane umboo hauna zvaunomuita umboo hautsakatiki muchiri ipapo vari kuti rakabva rakadii kunzvimbo imwe chete pakauya achipunza apo achiuya kugara pachipunza pakunzi pachipunza mm. handiti mm. pane masabhuku ananzi ana gorekore mm. vakabviswa uko vakauya apa nana zendera vakabviswa uko vakauya uko kubviswa kwavakaita uko zvakareva kuti havasina bhuku iri ndikubvunza iva kana matitendesa kuti zvinoita kuti vabve vachiuya uko saka mukanzwa chinhu chinzi chirimo mbodzokora mukanzwa chinzi chinhu chirimo mugovernment handiti ka mumabhuku mubva manzwa futi kuti chinhu ichocho chiri muna semambo hakuna chinoramba nokuti chipunza watotaura nezvake ka akatobva kwachipunza nemasabhuku ake handiti akatouya kwamambo chiduku nemasabhuku aani futi neumambo hwake akatogara akatonzi chigara apana zvino mutoziva atoripo kana mukada kutobvunza. Vanhu vake vatori Ini ndakazotomira kuti achidzokera kumatunhu kwake ndichitaura kuti ndakaita izvo zvinenyaya yekuti government inenge iripo yakati pakauya ndege panapa yekuti taramba ikati vanhu ava vakundo kana varambira ipapo tinovaningirira tinovaparadza kana kuvatakura. Eh, pamusoro pemambo nyaya inotaurwa nabamunini ini ndakasvika kwadna ndichibva mukanzuru ndakasvika sekuru peter baba wenyu wari kurwa nachipunza akapanyirwa pasi petebho ndini ndakanunudza zoravari kurwira imomo ndikasvika wachemambo yakadonhera uko chipunza akapanywa pasi petebho ndini ndakawanunudza ini Wana Misinyagwaya wakatadza nemufana akafa uchiringo wakatadza ndinda kwaununudza ndikati aiwa mundizvo ndi ndakabata taka makapinda basa wachikurira madheni ne nachipunza na na sekuru Peter ndinda kwaununudza Hazvina akazodzokera. Handite. Ndakasvika vachirwa. Zvinhu zviri clear. Musi wawanetsana namujanadzo avo uyo aripo sabhuku yezvinozvi vanonzi Aaron Well pane magadheni paya paya Waiti awa handina boundary nawo ba ndine boundary na nakunzwa pamagadheni paya paya pekubva apa panogara vana zengeni apa pakudaiwo paya paya aitotaura achiti aiwa imi handikuziwe wau wachinetsana iwawo anga asati apo kunzwa aiwa inini ndine muganhu nakunzwa kwete neawa dambudziko riri papi haasi kuda kuti kunzwa aite sabhuku Aiwa, amheno kuti vari kunetseka nei because muchamurwisa ndechipi muri kurwira chii chinhu chavari kurwira chacho ndochasvika namambo wati zvene bhuku rangu ndadii ndatora imi chimbonogarai mozonotora renyu kwamuri kwamakaridii kwamakaritora zvabatsirei Kwadiye vakaenda kwadiye vantonzwa ndakatovataurira kuti ndakutora bhuku rangu vakaita by all means ah, mambo ndikati ayo abvira kare haangaramba achindinetsa kuita samutambirwa here saka yatora nguva refu iyi yatora nguva yakareba saka ni tiri kuti orai muri kuda kuti tidini orai titaurai titaurai muri kuda kuti tidini takatadza tikuchemo sevana wenyu shuwa takatadza vana mambo taifunzwa tichaita kugarisana here isusu mukangoti tinyarare tinonyarara kusvika amen tinonyarara asi pakunyarara pari kuitika mambo ndepekuti mashoko ari kubuda anorwadza mambo kuti gore rino mucharima murutindindi nemuruware ende zveshuwa uri kutonyatsoona kuti zviri kuitika saizvo kuti gore mucharima mutindi nemuruwara vanhu kwamadhipo ende mukada kuti musvike paground mukazoona zvatuta ndo chokwadi chairo kuti kuitika asi takangonyarara here saikuakutoona kuti vane simba rekukurimisa iparuware isusu tati kunyarara sekushomutemo samazoona kuti vane simba rekukurimisa iparuware totozviona sekutaura kwamakaita tichibva padaro kuti wana madhibhi endai munodii munonyarara garai makadii makanyara pamazuva taita kana munyanadzo ndo hatiri kungoita takangonyara asi tingoona kuti wakomana todiiwo ndosati tati taona mukana kuti titaure namambo tipo chichemo chedu kwamuri hatisi kuramba kutadza maifanirwa kuuya kamadhibhi kunoona mambo musina kuenda kuna da muchizwa kuti muna muchizwa kuti Ah, kwa DA hakuna zvakunotibatsira. Maive kuna mambo. Mambo idi tatadza kugarisana nawo tibatsirei. Kwakuri kushawo kuti pamwe ah. tiri kukanganisa. Ndoka tauyo kwamuri tauyo kwamuri. Manje ma. Unogara pamusha here? Eh, ndogara pamusha. Kwavo. Unogara pamusha mese. Eh, eh. Saka nyaya idzi dzinoitika imi muripo muchiregera dzichiitika sei? Ah, ndo vari kutoita. Nyaya dzatotosangana nadzo idzi dzinoitika idzi dzamuri kutoona zvinoratidza kuti vati handisi ndakaenda kwaDDC handisini mambo wakafonerwa. Ah, pamusoro yemambo ah, tiri madii eh, chataa kuchikumbira ka ndechekuti muchaona kuti hondo dzese dzinoramba dzichiitika ka ndezekuti umwe anenge asasazive kuti inini ndiri kubva apa ndichisvika apa at, at least mukatibatsira kuti iwewe kunzwa uri kubva apa uchigomera apa iwewe madhibhu uri kubva apa uchigomera apa zvinogona kutibatsira unozvida ndakabvako ndakabvako kwamadhibhu ndakasvika varipo mhm. ndati uyai tisangane pamuganhu mhm. tikandoungana pamuganhu pane vanhu vekwamadhibhu Nana Chaumba. Inyaya yekutaura iwapo. Ndakavaona vari ipapo. Ndakati ndauya kutaridzai muganho wenyu. Okay. Umwe naumwe ndakati ari muganho wake paanoziva. Hapana ari kubviswa. Okay. Tauya kuti tigadzirise mugarisano. Okay. Eh, saka kana zvisina kuitika saizvozvo ka paine wakakakavara ka ndozvataakuchikumbira kuti imimi samambo chitibatsirai because zvikaramba zvakadarika tinoramba tiri kudzoka kuno. Ah, imimi ndimune dambudziko. Kana Eh, ndinomirira tikutaurira dambudziko renyu munogadzirisa mega. Vanhu vamaka paya munhu ari kuuya chete achigara anga asina land. Munhu one ndikunzwa. Ah, okay. Kunzwa akawana pake pekugara. Handiti? Vanhu vese vanga vava mumabhuku akadii? Vanga vasiri mubhuku rake rekuti ranga risina sabhuku. Kune kwavanga vari. Handiti? Imimi ndimi munotogadzirisana nevanhu vamakagara navo motoona kuti vatiri kupa uyo ndianani, vari kuenda kuna uyu, vari kuenda kuna uyu ndianani. Muinaye makagarisana. Ende izvo vanhu vari kunzi mukanzi gurai mabhuku ari kunzi gurai aya. Munoda mambo here panogurwa bhuku? Aiwa, apa pari Ah, ndiri kubvunza. Ndati panouya pachinzi bhuku renyu riri kugurwa. Munoda mambo here kuti vauya vachiti vape munhu kuti iwe enda uku, iwe enda uku? Zvinogona kusadaro asi apa taakukumbira nenyaya yekuti paakutonetsanwa ka. Ari kunetsa ndiani? Ndo pane udofo hwenyu. Ari kunetsa ndimi. Imimi manje ka. Ehe. Handiti sabhuku akaresuscitatwa munzvimbo maaigara kare. Vamwe vanhu vatogara kare. Muri kuda here kuti vasimudze kuti ibvai muno? Hazvigoni. Hazvizvozvi. Ehe. Saka tinongoda kuti mese maogara muri machiduku vekwamudyanadzo variko vamwe vacho vakapinda ukuwo vamwe vacho vakapinda vekwamadhibhu vake vaanawo haasi kutobva navo somewhere. Okay. Vanhu vake varimo vakasara varimo. Alright, pamusoro. Kana musingadi imimi makasara murimo zvakaita ana sekuru vangu ngorima vakaramba kupay allegiance kuna Kunzwa. kuna kunzwa ndo vanenge vaita loss. Uyu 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 anoti ndakutsvaga ndingagare sabhuku asina vanhu, ndakutsvaga vanhu vangu, imi muri muringi mangu, chibvai, sudukai sudukai ndisi vanhu vangu chete, ndokwazvinotoenda. Vanoti kunzwa. Asi kana imi makatenda kupeya allegiance yenyu kuti shuwa tese ini ndaya ndiri makunzwa tiripo hatina kwatiri tiri pano, vanodzokera kunyika kunzvimbo kwavo. Imangogara sezvamakaita mvura ichingonaya. Minda yenyu munayo, muganho wamuri kuda sabhuku muda kuti apopoze roguma apa sei? Amuda vanhu munhu waangotora kana ari kana ari mukati mebhuku renyu, katomboti imi mutori kwasabhuku handiti munogona kutongoenda uku kwasabhuku kunzwa handiti asi kuchinja kune dare rakunzwa ndokomoenda. Makanzwa kuti kuna dare ramadhibhu ikoko voenda. Hazvina nebasa, tiri munzvimbo imwe chete, one chief. Ndozvamuda kuti mambo wauye kuti vatange kuti Mirai tibatsirane. Wai ndiri kuti panogona kuita dambudziko. Ona minda yese yakange ati vanhu vakange vakatotora nzvimbo yese. Ende kunzwa ari kuda kusvika achiwana pekugara. Ari kundosvika achigara papi? Antimi Iripo nzvimbo yakanzi iripo nzvimbo yake. Panototemwa mazimiti. Nzvimbo yakazara. Imi muri kuti vana venyu nhasi, imimi mwana wenyu akauya, ambobvunza mese muchinzwa. Mwana wenyu akauya nhasi anoda pekugara, muri hapasina here pekugara? Ndinotomutemera ndini. Munomupaka semu semu nakunzwa auya, muruziva kuti munhu auya, mese munongobatana tomupa papi handiti motowirirana kuti pakanaka nda pakanaka bozi uyo haasi munhu ndisabhuku oenda pakanaka handiti aenda pakanaka ndiye chete munhu wani ari kugara hapasi kugara vanhu 20 ba. Okay, muchidimbu muri kutaura here kuti kunzwa kana akanga achiuya ndiye ari kuuya ari ega, hakuna umwe munhu achazouya futi ega mumashure makuru Imimika. In short, Ndosaka mangodzi bhuku renyu. Ayo. In short, in short. Ndakudaidzai nhasi for last chance yekutaura nevanhu vekwakunzwa. Vekwamadhibhu. Vekwamadhibhu. Imimi vanhu vekwamadhibhu kana makumbira kuda kugara munzvimbo imomo, munzvimbo mamuri, because ina handichakure kukunaidzai kuti murimo. Muri kuzviona? Saka kana muchida kugara munzvimbo menyu, handitauri nhasi kana mangwana, zvandinotaura ndizvozvo. Kana mandikumbira samutsambi ari kuramba akanditarisa mutsambi unogarako pamusoro mambo tiri vanoita chema kana zvakaita imimi ndiri kuti munogarisana handiti what iam saying ndeyekuti ipai uyu sabhuku agare panzvimbo pake pakanaka chete chete kana agarapo haachauyi ari ega because hakuna sabhuku anonzi anogara ari ega vanhu vese muchivapolitiaiza kuti hapana anoenda uko hapana anoenda uko ndimi munozoshupika kuchaenda vanhu vanoda nevasingadi kana zvisipo aidza uyo wamuri kuda stereki uyo anobvamo oenda kwagutu hameno kuti achandopaona here akandirwadzisa mwedomakumbirwa nzo ataure murume anditika isu tatototi sumukai mudii muende hatina kutanga kuona dzenyu Ivo hameno vari kufunga kuti ivo ava kavasiri kuziva. Iwewe rega ndikubatsire hauzvizivi. Unonga first time kutaura naye. Okay. Iye iye kunzwa pekugara anopapuwana atori napo. Imi ndimi mangotandadza zvenyu iye atori anapo. Ndakamutaurira kudaro tsvaga pakanaka pakasununguka paunogara uri sabhuku. Ava vanhu vari mukati vari kukuvhiringidza vanhu vari kufunga kuti wauya kuda kuvabvisa. Iwe enda unovaka pauri kuda ipapo aka atori napo. Imimi ndimi mangotandaridzika maiti imimi angauya kuti apuwe nemi kunzi ndinongedzerwa yekuchabata kuti ipapa muregerei sekuru mupecha anozonditsunyira nyatso Alright, ah, ndinofara nemukana ndiri mwana mudiki eh, ndapuwa mukana wakadai pakati pevanhu vakuru. Ah, chekutanga ndechekutenda mambo nemukana watipa kuti tikurukure nyaya iri pamberi pedu pamwe chete newakatikuta kuti tionesane. Ah, ino zvinhu zvandichataura zvinhu zviri on record at the same time chiri chokwadi chandinoziwa ndakaberekwa 1978 gore rangu rekuzvarwa tikakurirawo tiri under sabhuku madhibhu e, regai ndichingokurumidze kufamba nenyaya tisvike patino patinosvika ndini mumwe womumwe ane munda wakatanga kuda kutorwa nawakunzwa uh, ukasaenda nekuda kwekubatsirwa nemakotsi pandenge ndakateerera nyaya ichitaurika ndanzwa mambo achiti zvitupa zvanangorima ndimi makatoita kuti bhuku rakunzwa tikwanise kuririsasiteta nekuti Zvinoti chii kunzwa? Ah, tiri ipapo pega ndopandichada kuzobatsirwa kuti wakaendesa zvitupa wanoti ngorima kuti tiresuscitate bhuku nekuti ndoziva kuti chief hawangauyi kuzotora hawana kuuya kuzotora zvitupa asi wakaendesa maids kuti asapote resuscitation yasabhuku kunzwa wari wekwangorima inini handina kuwaziva kunyange ah, ndakamubvunza imi musanetseke nekuzondosaka nhai ndati pane wakauya nazvo zviriko kuofisi enda kuofisi Inini kwangorima varamba. Handiti ndakaenda kuofisi zvikanzi pane vanhu vanonzi ana Ngorima vaitogara makunzwa. Vakatotaurwa vanhu vakatobatika. Chinhu chakabuda bhuka riya rakabva vakaendwa uko chete. Eh. Pakaone chiri kutsvagwa hakusi kuti nzvimbo yekugara kana kuti chii. Chinhu chiri kutsvagwa kwaDDC eh. kuti kunzwa ndisabhuku here. Hakusi kutsvagwa zvekuti anogara papi kana kuti ari mumudheri kana pai. Zviri kungonzi ndisabhuku here. Ndisabhuku here. Ah, chinotaridza kuti ndisabhuku here panoonekwa kuti anga aine vanhu here. Saka ndozvakaonekwa pabepa kumaofisi kuti aripo. Ava vakuitinisa kuti takatonosvika tikaonawo kuti anga ari sabhuku wamambo Chiduku. Mambo Chiduku wacho ndivo ava. Imimi pamakagara apa sekuru, pamakatogara izvinei. Imimi hamurekodhi ba kuti zvoni muri mambo Chiduku musati matanga kunzi sabhuku. Ichokwadi. Andi muri kuona? Saka zvinozoitika zvimwe zvinoitika zvichisiyana siyana nekuti munhu anenge asipo kana kuti zvisiro kunyatsomira vanhu vachingoenda kutoresa vari kune side. Nekuti panotora chitupa ka ndogona kunosvika ndikanyoresa kana kuti sabhuku madhibhu inini panapa. Ndichitoresa mwana wangu. Ndototi sabhuku madhibhu. Zvinoita. Handiti? Saka tiri kuti izvo zvakatonyorwa kudhara zvamakutoramba kuti vana vangu havasitorina kunzi kunzwa. Vakanzi madi makatochinja but mutemo unenge uchiti munofanira kutedzera zviri pachitupa chababa. Alright, ndakunzwai kutaura kwamuri kuita. Ndakunzwai. Ndiri kungoda kuti tifambe tese pamwe chete. Tanzwa kuti zvitupa zvakawanikwa kui? Kuoffice. Eh, chitupa hachifambi chega chinofamba nemunhu. Ndokuti ndiri kuda kuuya. Mirai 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 ndapedza. Kana tiri kuti chitupa hachifambi chinonzi chitupa. Eh. Chitupa. Eh. Unenge wakangwarira. Eh. Chitupa. Eh. Chinogara muhomwe umu. Asi paninofamba pese hachifambi chiri muhomwe. Ende chitupa icho chinoto sabhuku wenyu uyu akatakura zvitupa zvenyu zvese. Kana musingamuoni kuti akakutakurai. Iye zvinezvi akatodai zvitupa zvese zvemakunzwa eh, zvese zviri paari ndiye anazvo because kana makapara mhosva mhm. anoti ngorima under eh, village yedu madhibhu mhm. ndiye chete anozivikanwa ndokutakura kwaanoita Handi kuti anofamba nazvo achi mutozoona zvakatakurwa. Pamusoro mukupetwa kwenyaya inini ndoda kudzosa kutenda kumuzukuru mm. Eh, toda kutenda chief nekutaura nemashoko avanga munawo eh, nekutiraira gwara matare mazhinji aya akadai zera redu zhinji iri harichaaziwi saka kana tawana mukana wekudzidza zvakakosha tine zvatabata zvatadzidza asi tokumbirawo kuti kana pakamboitika hondo kumashure umu nemi changamire tiregererei hondo ngadzi nguva yehondo zvakanzi ceasefire zvombo zvikakandwa pasi tikadzoka tikagara zvakanaka munyika saka tongokumbirawo kuti sezvimwe chete even nana madhibhu kana panga paita hondo dzanga dzamuka nana ngorima tokumbirawo kuti muregerere vana tiende muwhite house tigadzirise yana madhibhu iri yega yana ngorima iri yega dzakatosiyana imimi hamuna bhuku handiti mm. avo ndo vane chinhu chiri kutorwa namambo kana vanhu vaitsigira sezvakaita vanhu vese vauya vachitsigira madhibhu vaitomutsigira kuenda kunorasika kutonorosvotora bhuku ndoranzi namambo riya riya bhuku rangu ndambodii hmm. ndambotora imi muchitonzwa saka muchatobuda mutoziva kuti bhuku radii raenda kana muchitobatsira futi motobatsira kuti ringadzoke sei kana kuti ringamire sei nekuti makambobatsira kuti riende chibatsirai futi kuti ridzoke kana zvichiita kana varume vari apapo vamanzwa vachiti mambo mambo vakagona kumirirai pamwe but ndofunga inini nyaya iyi ndofunga kutaurwa kwayo yaita kuti muziye chete mungoguta musangoti ratorerwei asi muziye charatorerwa Gaya tangoona kuti vamwe mungangotakurwa mudima musingazivi kuti muri kuenda kundodini kana kukumbira saka tataura nyaya yacho first Ngatitaure tisina bhuku. Taura takadai. Makurukota, makumbira vanhu kuti nyaya yakungonetsa bedzi toda kuti mutibatsiro kana tibatsirane. Eh, wozi vapwere vanouya vachitibvunza ini ndinotaura handitye nekuti ndiriwe kwamambo. Tinoda defense kuti vanhu vasarwe. Nyaya iripo apa dambudziko rapa apa nderekuti Minda yacho yemamadhibha munongozwawo kumaruwarika kwatigere nemakudo hakuna chiriko. Uyu kunzwa akanga auya. Since minda yese iyi ine waridzi wayo. Achandogara papi ndo pane mubvunzo ipapo. Taditi munoziva kuti ndakuda kubvunza dzimwe nyaya dzakawanda. Aiwa, mirai tingotaura ipapo. Ah, tiri kutaura zviri kutaurwa newanhu. Eh, chinzwai ka iwe nokunga ndekuti hautaurwi mubvunzo iwe newe. Kunzwa ari kuzikanwa nehurumende kuti anogara machiduku ndisabhuku wekwachiduku shuwa shuwa ndingaite munhu sabhuku asina munda asina pekugara ndonzi ndiri kuitei otonzi nemukamunhuwo zvako haugari panapa sabhuku ah, zvine pfungwa izvozvo kana nemi kuti arambidzwa nemwana uyu ah, iye ari sabhuku wangu ah, ah, tinoda kutangire pano ah, pamusoro wemambo isu tatapanzwisa ndokuva ndanamboti tatapanzwisa hedu pese tikati zveshuwa takakanganisa mambo hatisi kuparamba takaka nekusaziva nekutsonga zvese zvamataura kuti kana munhu achinge ari achinge kwaanga ari way forward yamuri kuda kuti tiite ah, mambo tati kukumbira hedu zvamune mataura imimi tati kukumbira hedu kuti mutiregerewo sevana wenyu tiri vana wenyu takatadza zveshuwa mwana wamumbomurova uchimukandira kunde murova uchimudzosera mumba eh, tiri kukumbirawo kwamuri mama eh. sabhuku hapo pakati penyu ndiri kutaura nevanhu vasiri sabhuku eh, because sabhuku anotiti mambo akataura ndaivapo ndaiva ndichitorwara handisati ndaona sabhuku Sorry, chimiro china sabhuku pasoro chingamiri. Chimiro china sabhuku izvo vari kupfeka ma ndiri padhuze nawo. Sabhuku chimiro chavo ndinopfuura nepamba pawo handidariki wiki kazhinji ndisati ndapfuura nepamba pawo. Haa hawana zvawachati wakwanisa kuzoita ba. Utano hwavo hahuchaiti zvakanaka. Ndopashata nyaya Wakagara pawagara unoda munhu anozovabatsira kudzokera mumba wakaenda pamushana munhu akasauya vanotsva nezuva vari ipapo saka dambudziko racho riri ramuri kuona richaita nenditikumbirawo kuti manzwisisawo kuti ava vane dambudziko ravari kutaura asi dambudziko racho richasarira inei because once makaona sabhuku akaenda iye makaita makaita izvi amoziva kuti sabhuku anogarwa nako iyo nyaya ichakamira kuti ndione kuti ndoda kumbobvunza sekuru Ndiani anozoita sabhuku wenyu? Ah, vanenge wakutogara vana madyira wonongedza inini wosara. Ah, aiwa. Ini ndinowaziva ana madyira wacho andiri kuona kuti ndiani watingati Iye ari kukumbira. Upi? Upi? Ari kukumbira. Uyo uyo uyo. Ah, ndibungu. Ukanzwa kuti munhu akambokuendesa kujeri oti anokumiririra. Ipapo hapo pamusoro imambo. Pawanga wachizama hawo kutaura wachiti zveshuwa kubva pamawaka vati stop zveshuwa havana chimwe action yawakatora kuenda mberi. pamuromo wavo chaivo ndamboda kutaura paya paya hawana zviya madyira handi ndakambokupai notisi yekuti not vanhu vese vazive kuti takambotaura iwewe hausi suppose yekumirira bhuku iri Ndakafonera baba vaye ndakambovafonera imwe nguva ndichivataurira kuti haa mashaisha muri kutengesa nyika yangu munhu wamakaita sabhuku kana kuti sarapavana hatisi kuwirirana kana zvikaramba zvakadaro eh, hapana eh, sabhuku imi matadza bhuku tinoziva kuti masabhuku anobviswa nekufa. Zvino kana kuti atadza basa. Zvino apa matiomesera ndakavadaro munhu wamakatipa wamakasiya mumusha umu haaiti sambo. Saka ndiri kubvunza imi miyangori ma ndiri kubvunza ndabvunza zviziva mabvunza saka munofunga satani akapinda pamudhara akatisiya bhuku renyu rinosarana Pamusoro mambo. Tachema, inge tachema, tachema kwamuri mambo. Ayo tazvinzwa uri kuchema ndakubvunza. Tangokumbira zvamunenge mangotaura sewana wenyu tinongozvidaira zvamunenge mataura imimi kuti ndati zvakati. Pari kutaurwa namambo kuti hapana anosara. Uyo murume uyo ataura kuti ndichinzwa ini. Eh, zvimwe zvacho ndaisaita ndega. Handiti ndaisaita ndega zvimwe zvacho. Zvaratidza kuti nana sekuru vaitobatsira nevanhu vese uya vaibatsira zvinhu zviri kuita. Vakanga vakatooma. Saka kana bhuku rakutora rekuti parushaikwa kuti ndiani ari nani. Ati kunonzoisa. Ende mambo vati uyo munhu haaiti zvaisvika mubhuku renyu rese muri family yese. Bhuku ranzi uyo handisi kumuda. Imimi muri kuti muri right. Pane here chamakaita kuna mambo kuti musvike uchiti mambo zveshuwa tazvinzwa kuti mati munhu uyo haakwanisi kunge achitungamirira vanhu. Saka mambo bhuku redu toita sei? Pane zuva wani ramakambouya? Tinobvunza imimi wacho imimi nava pane one here pamakambouya kutaura kuti mambo tanzwa kuti mati uyo handisi kukwanisa kumira naye. Tomira nani? Zvandakutoita. Yakanaka mambo. Eh, iwe wakasevenza mugovernment kwenguva yakareba. Kana ini mambo ndakazopinda wapo ndanga ndichifunga kuti nyaya yatodai so yatobuda pachena kuti nyaya ichanetsa yekwamaningini maonero angu ichanetsa dai muchikwanisa kutaura na nasabhuku ana gutu vaya vazukuru vedu kana muchizviziva munozviziva here? Eh. Uyu Madzimbuya. uyu wane uyo mbuya wavo ihanzvadzi yawamutsanga uyu muzukuru wana sekuru mashonga nyika Ana chipanga. Kana zvanetsa mambo bhuku racho kana mukaona ranetsa mbopai mutsambi wacho kana ari wamuri kutemba apo. Atopa sekungorima. Yatora nguva yakareba shuwa yakaipere. Bhuku ranzi ringe rimuhomwe pari zvino. Vombodzokera munodzorerwa kana zvavanga vachibvunza kuti tingape ndiani hapana ati anongedzwa mudhara mupenyu aripo. Saka chimbodzokera tinoona kuti tinoda kugarisana. Aritori nedambudziko yendoti acharibata ndiani. Kumbira mutsambi. Ya, vanhu vanotaura kuti tiri mudare. Pfungwa dzemunhu dzese dzinongouya hapana anisina pfungwa munhu. Vamwe vakanyarara musati ava vakapusa. Vari kutoona kuti point yandenda kutaura iya yakirashwa. Votonyarara hake. Ini ndiye ndichifunga kuti uya uya ambotaura kuti anopfuura nepanenge ndiwe manje makazonzi makazonzi muise bhuku kwaangorima kana kuti kwaMutsambi ndakuparadzanisa garai neushamwari hwenyu hamene chamakanyorerana makanyorerana kutsindidzana kwamakaita handidi kuparadzanisa eh, asi dai sekuru vangu vange vaindo vaitakura bhuku once and for all Vangorima. Taingoita hapana airamba asingati hake hameno tachaendewe because hapana akatenga nzvimbo iya kana usabhuku hauna kutengwa kunzwaro inini ndiri kuti ndiri kushaya kuti mutsambe here kana kuti ngorimawo here ari padhuze kana ini nofuti handisi kukupa ipo ndinoda kuti mutaure nyaya kuna baba. Alright, alright, Kuti alright. sekuru Eh, vashupika ndizvozvo nekuti chaizvo chaizvo. vanga vachida dambudziko iri kuti mundibatsire vandibatsire kuti ndiyani next of kin. Vandoziva kuti havakutauririi munotemana. Ndizvozvo, ndizvozvo. Ndava ndava ndavawo nemeans kana wakwanisa kuuya kuno kana wakwanisa kutakurwa Ayo vachinzwa ku ino apa tingaite sehuku Zvekubata uyo maramba mambo ndabata. Taakukumbira kuti nyaya tainzwa yaapachena ende zvazviri kuda sabhuku sekutaura kwamaita saka isusu tinenge taakuchirongana tobva takasika tandoonana nasabhuku then totaura nasabhuku. Eh, ndikuti muchada kundoita report back. Ehe, ehe, o, tichada kuenda kune neripoti because kuya kwataita vari kudii vari kuzviziva ehe saka petichaenda tuchindotaura nawo tovataurira chieka zvabuda kuno kuti kwakuda sabhuku imimi necondition yamari hamuchakwanisi kunge muchimhanya mhanya muchimirira chi muchimirira vanhu saka pakuda munhu anoenda achindodii Plus ari kumba. Ehe, agara ari kumba. Mambo havasi kugutsikana naye. Eh, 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 eh. Pari kudiwa uyo ave pasi. Ehe, ndizvozvo ndizvozvo saka tiri kukumbira mambo tichibva kuno ndo kwataakutoenda ikoko kuna kuna Saka sekuru. ndomirira kusvika rini? Hai, papa ndadzvanyiririka mambo. Eh? Papa pandidzvanyirira. Mambo pamusoro, pamusoro wadare. Masvikiro akaita nyaya kwandiri zvanzi uri kudikwa kwamambo. Zvichinzi kwakafonwa kuna mambo kuchibhukwa date. Akafona handini. Akaenda kwaDA handini. Mhosva yandiri kupuhwa ndakutaurira ndiri kuiramba. Nekuti inini pane zvamataura zvese handina chandakaita. Iwe wakaita chii? Inini pane inonzi peer pressure pandakati ndakaenda kwaDA ndafonerwa nemunhu achiti muvhireji mako iwewe hamuna kugadzikana enda kwaDA undotaura zviri kuitika muvhireji mako ipapo pega ndo pandiri kubvuma kuti ndakaenda kwaDA kundotaura kuti maita pane wacomplain Munhu wacho mukumuziwe. Aiwa. Itai munhu wacho. Ah, Mambo vataura vakati uyu handisi kuda handiti tikataura kuti makasapotwa nevamwe vanhu vaikusapotani pakaita umwe munhu akatokufonerawo muri kutinesana kuti kune munhu akandifonera achiti endai kwaDDC Akatokubatsira. handiti akatokubatsirai mukamunzwisisa mukaenda kwaDDC Nhasi mato ava ndabvunzawo kuti munogara mumusha here vakati e ndikati sei muri kuregera bhuku richitambudzika handiti vanhu havana kuzvinzwisisa nyaya inoitika ndeyekuti kana musiri pamwe chete ndinoda kuti bhuku riende mberi kana zvikakuremerai vanhu vandi muri kuona varume vari pano vari kumira vachiti mambo tokumbirawo mambo tiri kukumbirawo dai vanhu ava vakasimuka vachienda kuna mambo vachinochema mambo zveshuwa mumusha medu mune challenge yakadai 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 mambo toita sei avo vaitokubatsirai zvavakubatsirai chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti zviri kutaurwa namambo kuti zvakadai havasi kungoita zvemusoro vanoita zvinhu zvinotofanira kutongoita saka imi mukati hazvigoni ndo pamunosara makamira pamuri bhozi mese mune muchikoti hazvigoni mambo osara vari vega vototi imi muri kuti hazvigoni mese chimboendai pasaidi nditsvaga anogona andikurapa pakutsvagwa anogona ari kushayikwa ka automatic ava kana mainyeperwa kana maidii zita renyu chete kwamambo mangoziva chete kuti riri pa blacklist asi kuti muzive kuti murigadzirisa sei ayi muchatsvagwa isolution haingaperi nhasi takutoda chete way forward yekungoti chete amendi muchatoita sei mataurwa mukataurira modzi manzi muchadzoka riini ndo paane nyaya yenyu chete zvimwe mozogadzirisa kwete nhasi nhasi hazvigadziriki mukazofe henyu makanyepa Nyaya yatakuda manje yekupedzisa ndeyekuti tazvinzwa kuti bhuku muri kurida hazvinei kuti ringe rakabatwa nemunhu asiri iye because muridzi webhuku apa kune vamwe vanenge vachidhaivhetawo navamwe vachidawo zvigaro ndo vanozobata nekumwe kusiriko but munhu kunyashata kana kunyanaka haatongeri mhosva yake sabhuku ndiye munhu wandinovimba naye achipo now ndakutoda bedzi assistant yamunoti kana yamunotibatsira kuti senyaya yamataura nhasi kana mangwana anything can happen Acha- next of kin tichamushaya. Tozoita zvekuti muchatsvangadzira kuti akasabhuku hapasi vanhu voti amai ko vanhu vese kwanhingesa ndekundana kunzwa nananhingana madhibhu ka madini kupika vamwe vanoita zvekuti wabva uku unoenda uku wabva uku unoenda uku zvinoita here isu toti hapana chinoita saka motoona ndopazvinotanga kuzooma asi sabhuku munozonzi sabhuku munoziva kuti sabhuku muna masabhuku amwe akanaka anozvitadzawo sabhuku iwewe unozviziva sabhuku haana inonzi family tree unoziva unoziva usabhuku unogona kuchinja at any time usabhuku hauna family tree zvaanotaurira vanhu zviya vachiti ndira sekuru wangu ndira sekuru wangu akutaura tichitsenga nzungu kana zvaakutaurwa zviri pamutemo munhu ungangoise any sabhuku muvillage imomo ngoti iwe wasabhuku zvinotenderwa because saka nachinzi haana family tree saka ane isusu yedu takanyanya kunyarara ndaida kuti mombondinzwirawo badzi ipapo nekurumidza zvingatore two days kana kuti three days musati mafona back Ah, pamusoro mavo eh, zvazvi zvotokwanisa sekuchema kwatatuita taigona kutoenda totodzoka tochema mambo zvino ah, tichatraya kuti tozama zvakadii kuti tiwe hedu how do i know manje vakuenda vacho ndo vane imba imwe chete nevakaturikidzana Ah, pamusoro yemambo inini maonero andaita vanhu ava kana kuda kuvabatsira vanhu ava man pari nhasi vanenge vanzwa vanhu nekuti vauya nemahwindi ese ari muno e, kuna sabhuku hakuna nyaya ba vanhu vane mhosva ndivo ava vari muno zvekuti kwavatoti kuenda kuna sabhuku kurebesa zvinhu ava nava kana muchida kurova neshamhu ka hamusi kurova sabhuku ba murova musha wacho sabhuku ari pasaidi nokuti kana pakanzi pada kutoripwa havanotauriri sabhuku ba vanotounganidzana toita sei nebhuku redu ndo vari kudefenda bhuku wakariisa kumadhaka ava mhm. sa ndaikumbira kuti ava dai zvaigona mambo maingovati kana zvichiita vanyatsomborogara pasi vonyatsotipa kana uyu muchiti hamuchamugoni uyu vakupei munhu anonzwisisa vatinonzwanana tiri panapa kuti zvona anokwanisa here kusimuka nhasi achiti chese chataurwa namambo kana kuti zvekuti zvamuruda zvinoita kana vachizvigona vogara pasi apa vokupai munhu kana vazokundikana ipapo makuchiti zvone zvese ramumhepo zvachose kumakorokota ndizvozvo chaizvo awa taiva tese zviya madyira musi waitaurwa na newe kwamuzviti tirimo kwamatsika zvichinzi nhai kwamatsika musi uya zvichinzi uzabhuku hauna family tree handinayo nhoroondo yacho neizvidzidzo zvacho tinazvo waitoti izvozvo akabvunza katatu muno munonzi mubhuku mani tiri muno mani mamatsika zvikanzi mune inonzi bhuku rekwanhingi rekunyatsonzi wedzinza rekwanhingi kana vamwe kwedu kwachiduku tinotombovataura wozoita hawo nharo nekuti hawaendi mumaye macho imomo zvikanzi ee achibva adzokora zvikanzi ee zvikanzi zvikanzi hakuna bhuku iro kwamatsika rinogona kukotonorwa rotopiwa kana mai awo mama akazara madzimai aya ehwani chichi Mazviona manje ndo nyaya iri kutaurwa apa inenge isingadiwe zvayo. Tarisai kuti kwamutambirwa zvakaitika eh, vari kuti haiwa muno ndemeka nhingi asi akazokojonowa pane anga anotosenza wacho ukanzorwa kwana mudikiko akabviswa. Saka tine tisinganyanye kuda izvozvo asi ndiri kungoona hangu kuti zvaa zvakanaka ndezvekuti ngawabudawo ataura nezvaunotaura madyira makatonyangadzwa zita renyu pamusoro emadyiro uyo anga ataura zvakanaka dai mabuda panze manotaura nyaya Solution yenyu pamasvika zvamafunga nepataa kutanga kuenda. Musaraimoniswa nevana vese zvatandoronga panze kwechinguva chatabuda taunganidza wamadyira wacho wekwamadhiri sekutaura waitwa namambo saka tasarudza mumwe mumashure meuyo anga aripo. Tatora munin'ina wake. Mutangire ipapo. Imimi makumbira mambo vati hamusina bhuku. Mambo vati bhuku renyu riri pending. Tikakukumbi tikatotaura kuna mambo tichiti mambo sabhuku wamuri kuziva uya hamuna mhosva yamakamboita naye naye ende sabhuku yetemu yake inotongopera nokuti hamuna mhosva naye asi chamaugadzirira imimi ndechekuti kubva nhasi sabhuku wenhango akafuma achinzi haasipo zvava zvanzi namambo mumusha madhibhu hamusitori mune musina chinhu pafeya hamusina bhuku rinonzi madhibhu ba rakutochinja sene kana richinzi muchinoutaka kana kunzi ngorima dai rakutonzi ngorima kana kunzi mutsva right rakutonzi riya rainzi rekwamadhibhu riya rakunzi chakati rinotonochinjiswa namambo avo saka ndozvanzi bhuku imimi hamusina ba imimi vanhu vari munomu bhuku rasara neuya uya imimi mukakumbira regerero saka kukumbira regerero kwacho ko ndokwauya kwamunofanira kuuya muchiti takotama mambo zvese zvinhu zvataishaisha zviya izvi pane zvizvi nezvizvi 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 mambo taapamwe chete nemi handiti mambo kana vaine zvavanotaura nemi votaura vozokuti ndo anozokuti saka ndaakubata nani kwete kuti mutoya matoti taane munhu musati matombotenderwa mhosva yacho aiwa yakanaka mundu izvo zviri kunzikwa zviri kunzikwa zviri kunzikwa pamusoro imambo isu tati takotama tiri wana takaberekwa mumba takotama pamberi penyu Saka semabudiro atangoita tangobuda tichichema ruregerero kwamuri. Saka mambo zvava kwavari kuti vatiudze zvavanoda isa hatipikisane nazvo. Hamuchanonetsana here nemunhu ariko nasabhuku ariko? Ah, hatingati kwete kana kuti hongu atoti tatozviisa mumaoko mamambo handidairi kuti pane kunetsana ndati imimi hamuchanonetsani here nasabhuku hamambo ariko ari kurwara kunzwa kunzwa vanogona kuti vataure kavapupure dare rese riripo mhm. vamwe vavo vachinzwa apa tizovabvunza mibvunzo yetakakubvunza kuti imimi makunosvika muchigara nakunzwa zvakanaka here aiwa ndo zvatauya kwamuri ka kuti aiwa akugara tinogarisana hapana change ah, ini ndiri kuona kuti munenge muri kukakama ah, ah. tati mabuda mese makadai muri chinhu wani mm. ndoda toda munhu anonyatsotidaira zvakatsetseka kuti nafunzwa hamuchanonetsani naye here imimi kana muchida kubvunza that question ndokunongedzerai vanhu vamunobvunza uyu neuyu kunzwa umwe ari madhibhu uyo ari pane vatu vari pakati ane black nane red warikutaura mudiki wacho uyu ivo vari two ndo vanobvunza chiti one two three vakakutaurira ivavo ndowototeerera handei baba hanzi taura okay pamusoro imambo eh, semubvunzo wabvunzwa Nekukurukura kwataita handifungi kuti handitarisiri kuti tine dambudziko retichandoita kumberi nakunzwa as long as tichigarisana zvakanaka iye tichiteererana nekurespektana hatitarisiri kunetsana naye. Ah, ndichiri ipapo ndisati ndasvika imimi muri kupindura zvisingandigutsi nekuti nakunzwa imimi hamufaniri kunorespektana nekuteererana because uyu ane bhuku rake uyu ane bhuku rani rake watori baba nemba yawo baba emba yawo eh, kana patoita zvinoitika zvekutotaurirana henyu makutongotaurawo munhu ari kumba kwake masangano handiti asi tiri kuti kunzwa arida kuuya panzvimbo handiti muri kumupa nzvimbo muri kuziva kuti anofanira kuwana zvataurwa namambo hanzvimbo tina matogara pasi ngati nzvimbo anosvika achitora paari kudii paane paanzi anayo paya paya zvotopfuura zvemabhaundari zvekunzi mabhaundari zvanzi hakuna namambo panzi pane vanhu vanzi ti vachakubuda vanhu vatiinayo kunzi vachaita vamwe vanhu handiti ndopatoti ipapapo paklika here ipapo zvekuti hatizonetseki futi bcause munhu watichati nhasi imimi ndimapuhwa imimi munosvika munoita wrong tataura isu kuti hatichadi futi kuzokuona futi muchidzoka panapa muri tichitaura futi nana madhibhu mhm. isu tinoda kutoti kana ana madhibhu tatadza kuwirirana chinhu ichi isa kutoti mambo kodza kodzero dzenyu mambo kutsvaga munhu wamunoda mubhuku muya mhm. Muise kana kutotsvagawo inini zvangu mm. ndotosvika ndoti ndina sabhuku wenyu ndotsvaga pekugara sabhuku hashai imomo futi saka toti imimika nyatsovai clear zvinhu izvi mambo ndiwo arapa muone nyaya yenyu itange kuenda mberi itaurwe vakatotsamwa vanhu vese vamuri kuona vari panapa muzive kuti nyaya yenyu yatora nguva refu vanhu vakangooma miromo hapana chamambo yanacho kana chamambo ndiyavo nokuti tatichitoda kusundidzira kuti hatisina basa nemi hatina kana chenyu chatinoda asi dai mamine chinhu muchidaurwa neshamu dai manzi bhadharai mari yekutaura navo aiwa aiwa anotobhadhara ah. kana vadzoka kamama gareto panyaya yakadai Okay, asi mahara kutaura kwamuri kuita, eh, chikonzero chaita kuti pasina kunetsana ka inyaya yekuti isusu tiri kuno tatowirirana ende kunzwa haapo panapa anogona kusvika wataura kuti aiwa izvi handizvo zvendiri kuda izvi ndipo pendiri kutaura kuti as long as paine kudii kurespectana asi dai kwakunzi kunzwa aripo kunzwa ehe haana chaanonetsana madhibhi Kana pakadaro haiwa. haana chaanonetsana Eh? Ah, namudyanadzo Okay. namadhibhi vese ava vanhu vanga vachirwira mukadzi wemunhu Hayi, hakana pakadaro hayo Eh, pakadaro. vanhu vanga vachirwira mukadzi wemunhu wakunzwa ndo vanotoapologiza iye kana munhu wanzi taa yapera shamwari yatopera isu hatina nyaya yekuti mozondotaura nevasara kumba uh-uh. Isusu nyaya kana yabuda mudare yanzi yaclear ndiyo nyaya kana manzi vakandosekwa navanhu ndimi mandotengesa nyika yedu vandira takakutumirai kwamambo bai zvakwamuri isu tinotaura kuti agreement yedu yatawirirana nemi ndeyekuti maakuenda kundogarisana nakunzwa Kurusdorp nenyaya yekuti imimi makandidherera kubvira kare ende mandisenzesa nyaya ndisingafanirwi kusenzeswa nemi kuswera achitaura nyaya yasabhuku yekare namadhibhu kare toswera tiine pane nzara takagara timirira nyaya isina nyaya nevanhu vanongoda kunanzva nyaya iripo chete yekuda ndeyekuda kudya yamuri kuitirana saka netsiri kuti ai hapana munhu anoda kudya chemunhu nekungwara zvinhu zvese tinozviisa muone basket toti ndatinhonge titi uyo onhongawo uyo onhongawo uyo onhongawo chete muchiziyana ukuru magariro enyu ndozvatiri kungoda noti kuti munozondobatana ana mambo vasinei nebhuku renyu makagarisana uku maakunetseka maakunetsana nesu ndakatati ayo uyai kuno mese timboyatsokuonai feya feya kuti wo ndozvakaita vanhu vekwamadhini chete isu hatina dambudziko nemi kana kubva muno mese kuti takuenda kumwe vekwaGutu hatina dambudziko nazvo vanhu nyika ine vanhu vese vanosara muvese hamumbovasimudzi kuenda navo vanotogaramo tototsvaga umwe sabhuku handi muri kutinzwa tiri kuti indai munogara zvakanaka muri kuti munozvikwanisa here ndisati ndatema shamhu yangu yandinoda kurova because apa ndotombokurovai haikona kuita zvekutamba sekuru ndomborova vanhu venyu handisi kurovai musazoti muzukuru akandirova ndiri kuita zvebasa Kubva kuseni nanhasi eh, vataurire chavanofanirwa kubata kana musingadindi ndinotaura tinotaura moyo ka mondizvo etitaure vana majira kuti wabatiwo mapepa matatu 300 Ndikuenda kunomangarira mambo kwaMudzviti kuti handiti wakochonorwe nekuti kuona munhu akundokutangira nepamusoro anenge aine zvaari kutoita. Ende Mutsambi ndiwo waita kusungisa wauya nevanhu ava. Dai vauya vega chaizvo habe pane nyaya. Nasekuru vangu avo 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 vakafanana nababa vavo. Aiwa iri kunzikwa. Kunze kwamambo. Chiregai ndiisvitse ndosvitsa hangu nana madyira ka. Ah, Iyo madyira ikutaurwa iyo. Hanzi namambo ndakurovai nemapepa matatu 300. Munhu anorohwa achipinda mukati vakamurova muchimudzinga kunze iyo vese one two muri vangani apa kuma 20 apa kwaunzi 300 matamba nevanhu vamwe vasara bhuku chairo bhuku Tongoti vamwe wedu remusikazwa tinga vamwe wedu kuti tinenge tichingonzaro Iye ane foni yakachairwa ari papa pakati. Ehe akaita wacho kuti ava Vaende kwaRusasa. Musambi. Varume ka kana nyaya zvakadai ka kana kutambotaura munogona kungotipa mukana toita zvimwe muchitambo munotaurirana. Ai ngobudai kuti yenyu moya. Budai musanetseke henyu because pane dzimwe zvinoda kuita tisamirire. Kei pano hedu munongozodzoka. Ngobudai mubude Sekurongori pane vanhu vane imwe yaitwa kuita. Pamusoro regai tingoita tipedze karwendo kedu kakati taramukei. Zvokwadi munozonzwa kuti vanoparara mai vana mai vanopararira musango. Tikazofamba futi kwakasviba tafamba kwakasviba. Saka tikafamba dzoko rafamba kakasviba kairi tinopararira musango zvobva zvashaya basa kuti vanhu vaya vanga vari pano pachokwadi. Eh, vana vane misikanzwa, vana mai vane misikanzwa. Kasi kuzoparara chinhu chisingafadzi munhu wese. Saka taikumbira kuti iwo ana Madyira vadaire soko iri kuti tibva tangobuda tiinde. Soko ravo ana Madyira tofunga marinzwa. Pamusoro mambo. Aiwa shoko tarinzwa kuti zvino takakanganisa. Tichanopara nepatinokwanisa. Hatisi kuramba. Izvi zvino hatikuzoona takakanganisa. Tinounzwa. Saka pamuchiti paya paya tinogona kutaura se mabvuma kuti makakanganisa but kwamambo hamusati mabvuma. Pazvingori ndo pazvingori. Pamuchazotangira kuya ndo patichagutsikana kuti tiri pano. Pamusoro tigona kuti Inga Tikana muine pamunenge muinapo munogona kudii? Ima muzivi here kuti shona inoti mataka mhosva mabvuma vakadai mozouya mongoti bedzi tozoona. Idi wana wati mhosva yedu taibvuma asi pataurwa idi kuti tipawane izvo zvisinzi tamboti parapara hatina saka zve zvakadii kuti kumbirirewo kuna mambo nechita chake mambo kuti tanga tamboti wambobata apa tondotsvaga yataurwa 300 touya nayo ndo mashoko atauya nawo mambo. Miromo iyo ndeyekubvuma mhosva. Eh, ndeyekubvuma mhosva. Eh. Uri kuenzwa kamachinda hanzi vari kuti 20 dollars yekubvuma mhosva tondotsvaga. Tangouya tichiti ngatingonotakura mutoro uzere. Vanoenda isine takangovamirirawo ipo pacho pavanoti tauya ndokutotanga kuziva kuti Tinogona kuvapa date tiine dare panapa nekuva kuvasimba musi wa 7 August tine tiine dare panapa. Okay. Namunoti rakakurerukira here tatambanudza. Ah, vanogona kuiona ka ipapa. Hazvina kuipa. Hapana kuipa. Rega wangoita musiwo wacho panenge paine dare. Mashoko vakomana zviri kutaurwa namambo izvi muri kuzvinzwa. Asi nyaya yenyu ingori payasirwa iri namambo. Imi mangobvuma chete kuti hazvinzwi. Handiti nyaya yenyu yekuti pakadzima pakadzima. Manyatsozvibata. Pari kunzi. Pari kunzi. Pamusoro pamusoro handizivi kuti vamuripo ipapa apa vanongobvumirwa iri mari chete here kana kuti pane dzimwe tseketudzo here dzinogona kuitika. Kutseketudza kwakaita sei? Vamwe vari kuti kana iri pfuma inoita here? Unoda kuya nemombe yese yataona paya. Aiwa. Taya henyu zvenyu. Taona vamwe vauya nemhuru apa kuti makuzviramba makuzviramba mamuitia hanzi kuno kumombe dziri kurwara dziri kufa ingoitai sero yenyu dzinongotorwa hazvina chakamboshata pamusoro imambo pamusoro yevadare ende ndine chikumbiro chekuti development hainei nematare inenge iri kutongoitwa pane zvendee ndiri kuitawo handisi kuziva kuti zvinomira here kusvikira kana kuti dai pe paita anonge ari kutoita zvendee ndiri kuita kuitira kuti zvedevelopment zvisamire pane zviri kudikwa zvinodikwa masabhuku kunofanirwa kuatendwa zvinoda kuitwa mitero iri kubviswa pane zviri kuitwa munzvimbo kunokasika kudzoka kwenyu ndokudairwa kwenyu ah, ndopandanida kunzwisisa kuti eh, because tikakuti itai munototi aiwa handina kuti inini itai ndiite ba mm. ndiri kuti development inenge iri kungoitwa munzvimbo eh. saka pane zvinenge zvatomira ipapa apo ndopandanga ndiri kukumbira kuti dai pepa zvamiswa nemi madyira ehe ndiri kubvuma asi ndiri kuti development hainei nekuti ndamiswa ba one kune kune zvirongwa zviri kutoenda kumberi zviri kuda kutongo zvichingofamba semazuva ese ini ndii ndachaisha ngatimutarise maonero andaita sematauriro aita mapanganisa usabhuku ndo wapinzwa maomwe navangu handiti mm. eh, aminoti pangaita sei kana zvishuwa zvari kutotaura kuti mazuva ano basa raari kuita rinomuraramisa sabhuku sabhuku wedu ndowatakaane zvinoitwa munzvimbo nemumisha itai kana achingoda maybe arotaura ndoisa mutero yangu woteresa vanhu vako Eh, ndopandiri kuti pane zviye zviri kutongotora nzvimbo izvozvi eh, teresa mune chikwereti terai ndo pandandoda kuti zvijeke kuitira kuti ndisamire pandabviswa aiwa eh, kusiyana tiri kupaenda ipapapo tichapafamba asi usati paiswa usabhuku kubvisa kuti uchine pawa ipapapo uchisina asi uchamuziva kuno kwavo kuti munhu anga achiyeka achishanda nezita ravo uchamuziva madyira imwe pachenyu ipapo mambo ndinokutendai nekuti ndandichapinda hangu mubvunzo iwoyo handisi kutaura in favor of madhibhi nokuti ndo mandogara aa ah, tiri in favor pabasa rake izvo zvaari kumhanya mhanya nemari dzemitere yewanhu nezvimwe zvakadaro ndianga tokwanisa kupedza mitero kuti uchipo inozara zvonetsa mutambuka chazopinda usisipo ndabva wasiya waclear basa rako ah, eh, takazofara nazvo toona kuti kuri kuda basa rako munofara nazvo mondizwa ndiri kuuyawo ah, ndiri kutouya ndiri munzira ati apo zvazvinoitaoka hameno mambo ndianoziva zvaachandiita ayendo achindofona achishandisawo zita remurume uyu inini nyaya yandangofarira moyo nyaya yandangofarira ndeyekuti kana munhu ukafonerwa munhu anokuti enda unganzi enda nemunhu wasingazivi unomuziva plus chinhu chandangotaura paya chandaona ini ndinoti vanhu vanga vaine nyaya iyi ndo vatinotaura nawo izvi vatosara vasipo zvino izvi vatofonera mumwe neumwe anenge aine wake wekufonera ngamurerukira anogona kumutsanangurira saka vanofanira kutsanangura zviripo kuti bhuku redu zvino izvi sabhuku ei pakashata ende pakona pakanaka pakanaka samaita itako itako aite.